Mass media ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. A short message of farewell. Ndanga ndiri kurangarira rimwe gore randakashanya munyika yekuSouth Africa. Ndakashanya panguva the former president wekuSouth Africa, the first black president, Dr. Nelson Mandela, vashaya. I happened kuti ndaigara just a street from Union Buildings pane imba yapresident wekuSouth Africa. Ndiri ikoko ndakamuka makuseni zuva vanhu vachiita farewell kuna Madiba. Ndakashamiswa nenhamba yevanhu vakaungana because vanga vakakiwa vanoziva kuPretoria kuSouth Africa from the Union Buildings kutosvika close to CBD yekuPretoria. Vanhu vaivepo vanga vakatakura mapictures aMadiba, vamwe vakatakura maflags ake, and so many people were crying and so many people were celebrating at the same time. But one thing chakandibata zvizhinji ndechekuti even non-South Africans vakauya kuzochema murume uyu. Even people who chose to hate him vakauya kuzomuchema. Then Mwari ndokubva atanga kundidzidzisa kuti tine chimwe chinhu chinonzi mavanga enhoroondo. Haleluya. Mavanga enhoroondo anodzimba kunyanya nekuda kwekuti nhoroondo tinoigona kuita replay mupfungwa dzedu, but hatigoni kuita replay nhoroondo munyika yereality. Kana nguva yapfuura, nguva yapfuura, hatigoni kukwanisa kutenga nguva back. Even Madiba was attended by the best doctors in the world. Mavanga enhoroondo anotaura kuti nguva ndiyo inotora munhu. Ndinotenda kuti hanzvadzi yangu paanga ichisheya the story yamai, madoctors akanyora nguva yekufa kwaSophie. Ndinotenda zita rokuti Sophie, it's a Greek name rinoreva kuti wisdom. Newisdom yepanyika, madoctors akanyora zuva rokufa, but newisdom yenyasha dzaMwari, Mwari vakakanzura madates akanyorwa navanhu vepanyika. Even matest achitaura truth kuti vasara nemazuva mashoma, Mwari vakachinja history. But today taungana pazuva ratisakwanisi kuchinja history, nokuti hatichakwanisi kuvadzosa panyika. Tasarirwa namavanga enhoroondo. Haleluya. Tasarirwa namavanga enhoroondo. Chinorwadza mavanga enhoroondo ndeyekuti tinosara tese tichitaura tichiti kudai ndakadai. Mavanga enhoroondo anotisiya tichiti but tanga tine opportunity yokuti tidzidze, but dzimwe nenguva taive kure naSophie. Ndinofara pari kutaurwa naJesu. Ndaverengesa mascripture maviri. Jesu pari kugadzirira vadzidzi vake nguva yokuti achienda kuna Baba. Pekutanga anoda kutsvaga kuti vanonyatsoziva here kuti ini ndini ani. Haleluya. Varume avo vanga vafamba naJesu for close to 3 years, vachifamba naye, vachidya naye, vachivata pamwe panzvimbo imwe chete naye, vachisheya mastories pamwe chete, vachiseka pamwe chete. But Jesu unosvika panguva yokuvabvunza kuti ko vanhu vanoditi inini ndinani? Haleluya. Unoziva here, tinogona kufamba tese patokundikana kunyatsozivana kuti ranani. Jesu unovhunza vadzidzi vake nokuda kwekuti ini ndinofunga kuti perhaps akaona kuti pakati pevadzidzi vangu pane vamwe vane mufambiro wekusaziva nhoroondo yababa vangu vekudenga, yokusaziva chinangwa chandakadaidzirwa nababa panyika, yokusaziva kuti sei ndakavadaidza, ndakavabvisa pamabasa avo, ndakavati vanditevere. Saka Jesu unoda kuziva kuti vanofunga kuti ndiani. Saka vadzidzi nenjere dzavo vanotanga kupindura vachiita kunge havasi vanotaura mazita. Vanoti, vamwe vanoti muri muprofita, vamwe vanoti muri Elisha, vamwe vanoti ndimi rabhi, mudzidzisi mukuru. Jesu obva ati, ko imi munonditi ndini ani? Haleluya. Ndiri kuti a short message of farewell iri kuuya kwatiri zuva ranhasi, yandinofunga kuti maybe if God would allow the voice of Sophie to speak, ndeyekuti ko pamakandiunganira munonditi ndini ani? Do you really know who I am? Munogona here kuita pass on kuti ini ndini ani? Munogona here kusheya legacy yangu nevachandiona pamapikicha? Nokuti zvizukuru ka zviripo, but pane vamwe vachaona Sophie pamapikicha, but can they identify themselves naye? Short message of farewell, yes, stubborn facts. Hallelujah. A short message of farewell, yes, stubborn facts. Nokuti dzimwe nenguva kana rufu rwasvika, tinosvika papoint of confusion. Kana rufu rwasvika, tinosvika papoint yokutuka ivo Mwari vacho. Dzimwe nenguva kana rufu rwasvika, tinosvika papoint yokunongedzerana. Dzimwe nenguva kana rufu rwasvika, tinosvika papoint yokuratidza kuti tiri very vulnerable, kana kuti savanhu hatina kubatana. I was listening kune hanzvadzi yangu Judith, vataura mamwe mashoko anobaya. Vati, my brother, madzikoma amai vangu, ndinotatsvaga runyararo, ndinotsvaga peace. Sometimes in the African setup tine mastubborn facts ehistory ekuti dzimwe nenguva takataika kubva padzinde redu, takatora maself interest, takasabatana sanyamunhu. History is very stubborn. Let us forgive each other. Hallelujah. Let us forgive each other. Kana akatora mombe yangu, kana akaitema nedemo, regai ndiwanewo mukana mumwoyo mangu kuti ndikangane. Kanganwiro haiurayi munhu. Kanganwiro inorapa munhu. Kanganwiro inoita kuti upenyu hwomunhu upfurire mberi. A short story of farewell inoti let us forgive each other kana takatadzirana kuti mhuri ienderere mberi. Ndiri kuti we have scars of history. Hallelujah. We have scars of history. Ndaiverenga rimwe bhuku rakanyorwa neone of the great writers vanonzi Dr. Nyanjaya, pavanonyora pamusoro peissue of grief kuti there are some people who don't heal panhau yegrief because vane maissues avasina kupedza nemudikani aenda. Vanoramba vachichema, vanoramba vachichema to the extent yokuti vanorwara, and death can soon visit them. Jesu anotaura achiti, ko imi munoti ndini ani? Peter anobva apindura anoti, ndimi Mesiya, mwanakomana waMwari mupenyu. Haleluya. Jesu unotarisa Peter, anobva ati, Peter, nyama neropa sandizvo zvakutaurira. Vadikani, zuva ranhasi taungana pano, bandiri kuti pakuungana kwedu nyama neropa zvisava izvo zvinotitonga, asi mweya waMwari, mweya wehumwe, mweya wekuvaka ngauve iwo uchatibata, uchatisimudza, tichirangarira upenyu hwakararamwa naSofi. Asi vanhu vakawanda vanorarama munyama neropa. Haleluya. Vanorarama munyama neropa. Nyama neropa ine chinhu chinonzi decay. Haleluya. Day tine mutumbi waSofi uchadyarwa paivhu, uchasvika paunoora. Haleluya. But yes, spirit and yes, soul will never die. Haleluya. Sei tichirwisana nezvenyama neropa pane mweya unorarama nokusingaperi? Sei tichirwisana nenyama neropa pane mweya usingaperi? Zimbabwe iri kuenda pamaelections mugore ra2023. Vana vamwe vakaungana panapa vekwaNyamuni nokuda kwekuti vakundikana ku vava nemadifferences, mumwe ada party A, mumwe ada party B, vanotanga kutongwa nenyama neropa, vopisirana misha, maneighbors. Hapana chakaipa kuti munhu ade party A, hapana chakaipa kuti munhu ade party B. Ngatirangarirei kuti munhu wese akasikwa akasiyana. Nangwe matwins chaiwo anonzi maidentical twins, pane kusiyana kwavo. Mumwe anoda sadza, anoda sadza remhunga, mumwe sadza remhunga rinomurutsisa. Sanyamunhu, ngatingodzidzai kuappreciatana nokusiyana kwedu. Pane vakapfuma mumhuri, pane vasina kupfuma mumhuri. Ngatinzwisisanei kuti nyasha dzinosiyana, but ropa nemweya wakatisika mumwe chete. Jesu. Unoti Peter, iwewe kubvira nhasi zita rako rakushanduka, ndakukuti iwe uri dombo. Haleluya! Peter, uri dombo, ende pamusoro pako ndichavaka kereke yangu. Magedhi egehena haasi kuzoputsa. Haleluya! Ndiri kuti Sophie was a rock. Haleluya! Who refused kuti her love for others ive shaken nemasmall differences. Haleluya! Akaramba kuti pane munhu mutema, akaramba kuti pane varungu, pane maIndia, akati vanhu vose ava vanhu vakasikwa nemufananidzo wake. She was a rock. Haleluya! Jesu bvati padombo iri ndichavaka kereke yangu, magedhi hadhesi haasi kuzokunda. Vadikani, patiri kufamba parwendo rwoupenyu tinogona kuva mamwe matombo. Haleluya! Nokuti not all rocks can stand the test of time. Haleluya! Pane marocks ekuti mvura ikauya anodyika. Haleluya! Pane marocks anofufunuka se anofufunuka easily. Haleluya! Navanhu vakasiyana vanotenda maweather conditions enyika kuti avasandure. Haleluya! Kugeography takadzidza chimwe chinhu chinonzi exfoliation, handidika kuti domba rinoitika inonzi chemical weathering, rokuti rinobva raita peel off seonion, but riri dombo. Tine vatendi vakadaro vanobatwa nemaweather systems emunyika, but this lady refused kubatwa nemaweather systems emunyika to the extent yokuti vakasarudza kuti vakonzerese kuti vamwe vanhu vave nesteady and strong solid faith. In the Methodist Church, munhu anonzi muparidzi tinomuremekedza. Haleluya! Muparidzi ane basa rokuumba vamwe vanhu. Ane hanya yokuona vamwe vanhu vachibva paurombe. Ane hanya yokuona vamwe vanhu vachisimudzwa. Ane hanya yokuona vamwe vanhu vachidzidza kuregerera. Ane hanya kuda kuona vamwe vanhu vachidzidzawo kuva nerudo. Ane hanya yokuda kuona vamwe vanhu vasingashayiwe vachiwana chikafu chekudya. Preacher ane hanya yokuti nerimwe ramazuva tisangane kudenga. Jesu obva ataura chiti, mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Ini ndinoenda kuna baba vangu. Haleluya! Ndinoenda kuna baba vangu kunokugadzirirai imba dzekugara, nokuti kumba kwababa vangu kune dzimba dzakawanda. Here is Jesus who says, ndiri mwanakomana wekutanga wababa, but I'm not happy to stay in heaven alone. Hallelujah. Amen. This lady preached this message yokuti handifare kuti inini ndiende kudenga ndega, ndoda kuenda navamwe. Hallelujah. Amen. These days tinonzwa masad stories kuti baba varemerwa nemusha, varemerwa nemusha, vanotenga pfuti vopfura munhu wese, vana nemudzimai, and vobva vazvipfura. There are some people who are ready to take people kune nzvimbo dzisiri comfortable. A message of farewell ndeyekuti sezvandaiva, ivaiwo seni. Pauro bataura achiti, "Imitate me as I imitate Christ," kwete zvinoitwa navanhu vanoti, "Imitate what I preach." not as I do. You are a rock, and on this rock I shall build my church. Munoziva here kuti Peter pari kunzi you are the rock? Makaverenga Bhaibheri and netheology, hapana munhu akapiwa zita rokunzi rock kunze kwaMwari nemwanakomana waMwari. But Peter anonzi naJesu, you are, you are the rock. Ndakukupa zita rokunzi rock. Munoziva here kuti takapiwa privilege inoshamisa yokunzi vana vaMwari and yokunzi ana Mwari vadiki? Peter akawana a share yenhaka yakapiwa Jesu nababa vake vari kudenga. Ndokuti zuva ranhasi ngatichemerei tiva neshare yenhaka yokuziva Kristu, nenhaka yerudo, nenhaka yeruregerero, nenhaka yokutsvaga runyararo yatakasirwa naSofi. Haleluya. Ngativei neshare kuti Mwari neniwo ndinochidawo chimedu chakadai. A short message of farewell. Handichadzoki. Haleluya. Asi imimi muchatevera. Asi chishuwo changu kuti mudzimba idzo dzanzi kune dzimba dzakawanda, Kristu anozotaura nevadzidzi vake, anoti dai zvisiri izvozvo dai ndisingakuudzii. Haleluya. Endobva taura achiti ndafamba nemi, munoziva nzira yacho kuti munoendawo nayo sei. Haleluya. Takafamba naSofi. Haleluya. Tinozivawo nzira yakafamba naSofi. Dai tasuwira kuitevera. Dai tasuwira kutevera tsika dzakanaka dzaakararama mukati menyika achiexhibita. Dai tasuwirawo kuitawo saiye, tichengetedze kutenda till our last day. Haleluya. Vakaona vanhu vachiita sacrifice, kutora mavhidhiyo vachitaura nezvemunhu, vachisheya nevanhu vari kure kuti yakava hama yedu, tasvika kuUK, akava wekwedu, akava wekumusha kwedu. Haleluya. Ndanzwa panga pachitaura mitupo yakawanda kuti vaizviidentifya nemitupo yose, vachitoti vakataura mutupo wake wobva kuti saka wo ndiwe, ndiwe tete, iwe ndiwe muzukuru, iwe ndiwe ani. Vaizviidentify nemunhu wese nokuti vakaziva kuti tiri vana vanyamunhu, tiri vanhu vamwe chete, takasikwa nemufananidzo mumwe chete. Mhino yangu yakapfupika, yako yakareba, asi munhu mumwe chete who designed us. Our designer original is God. Hallelujah. Ndiri kuti there are scars of history. Pandiri kupedzisa, scars of history are very stubborn. Hatichagoni kuti tirarame tichifamba naye step by step, but tinogona to trace yesteps munyika ino. Munhu anonzi muKristu haaparari. Munhu anonzi muKristu haadi. Vakaipa vanomuka voita zvipoko, voshungurudza vapenyu, but munhu anonzi muKristu, the moment you think of their history, inounza relief. Haleluya. Inounza relief the moment you think kuti Mwari ndiani achandikansela. Sofi tinei amutina. Haleluya. I'm not very good in Shona. But you're doing well though. Haleluya. Ndakadzidza Ndebele. Haleluya. Ndakakurira kwaBulawayo, kwantuthu ziyathunqa, komfazi ugijimisa indoda. Amutina. Haleluya. Kutina, it is pushing people towards a certain direction, and not a direction for death, but a direction for life. Saka amutina vaitina kuti vararame upenyu hwokuti vararame kusingaperi. Vaitina. I mean, if I was to ask Juliet kuti wakangoshapurwa. Muchitinwa. Haleluya. It's sad kuti zvikoro zvedu nevana vedu takauya takaunza mahuman rights. Haleluya. Ari kubvisa Mwari. Shoko raMwari rinotaura kuti if you spare the rod you will spoil the child. Ishoko raMwari. Mazuva ano mwana ukamurova anokuripota kumapurisa. Nyika haichadi kuti titine vana vedu, nokuti mombe kana ichitiniwa pane nguva yekuti tinobata chamboko chaicho chinonziko chiwepu, tinobata chiwepu. Haleluya, kuti itwasanuke. Haleluya. Vaitina vanhu ava, sofa iyi kutinayo. Haleluya. Dai tabata nyasha dzake dzekutina, titine the next generation. The next generation haisisina mavalues edu. The next generation, ndinotenda kuti you brought the board of amai kuti vana vari ikoko kuUK, kana vakuda kuziva dzinde rekwavo, vanouya pazvakatangira, pafoundation. Tasvika panguva patichaisa domba. Haleluya. Dombo richimirira kuti yehistory is not going to be erased. Ende kwaakakurira, kwazvakatangira. If you go to Europe, vanokoshesa pakatangira madzitateguru avo. Haleluya. It's only in Zimbabwe where we love to go to Paris and not love to go to Great Zimbabwe or Khami Ruins. Hallelujah. It's only in Zimbabwe where we are taught to hate our history. It's only in Zimbabwe where we are taught to hate our liberation struggles. Hallelujah. Because we valued independence. Ndobva takanganwa kuti to be who we are, we were dependent on the stubborn history yatisingadi kuva associated. Ndikuti dai Mwari werugare, dai Mwari wenyasha asimbisa mhuri yaSophie, vabatewo wisdom, as a Greek name says, vave nenjere dziri maari. But I end with the words in the Bible: kutya Jehovha ndiko kutanga kwenjere. Haleluya. Dai tatya Jehovha, vadikani. Dai tamutsvaga achawanikwa. Haleluya. Dai tamutsvaga, achanaki, achawanikwa. In the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit, amen. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.